Gogoi baba tisvikawo pano. Ya svika zvenyu tikakubatsire nechi. Baba tauyawo pano zotsvaga ukama tida kuroorawo pano. Oh, moda kurora pano, ready. Kana moda kurora pano, tinoda $5,000 na ngombe makumi matatu pasina izvozvo yenda zvako shamwari. Ah baba, munoti matomesero here baba? Aisigomesa ndizvozvo zvinoda inini. Ah saka baba, musiku zvava zvamuri kuita kai. Siku zvava zviri kuita inini. Iyo unoziya mvumbi, mvura inonaya 6 to 6 ndozvireta zvipakera zvangu. Ndokubeta manje so, yenda zvako shamwari kumba kwako. Sara zagona kwa